Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeGuruve uko tafambira karufu rwaAllen Shambare. Allen anonzi akapondwa neshamwari dzake uyezve akaponderwa sadza. Hapana ane information yakazara yekuti chii chakanyasa kutora nzvimbo musi uyu. Nhasi unoka ndozuva raaradzikwa Allen, asi chashungurudza nekusanzwisika kusabatana kwevabereki. Ndingati amai vakachengeta mwana uyu mushure mekunge murume wavo ashayika. Vanoti vakamuchengeta 20 years. Now yakwana nguva yekuti mwana achinovigwa. Mwana akunzi mutumbi wake uchafanirwa kusvika kumba kwaamai. Izvo ndozvazotanga nhoroondo yese yataakukupai muzuva ranhasi. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Yeah.
kana kuti vatori venhau vachava vachititora saizvizvi. Asi nokuda kwokusanzwanana nokusawirirana ndozvapachikonzero kuti vasvike panzvimbo ino vaite zvavari kuita izvi. Ufunga pakashaya Allen ndakafonera kuti mwana ashaya sisi kunoku ndikauya zveshuwa. Ende chinorwadza ndechekuti hakuna veukama vaAllen vakakwanisa kusvika panzvimbo kumba kuti tozobatsirana kana kuti tironge pamwe chete. Vairongwa nemafoni. Kurongwa kwavaita nemafoni takatadza kunzwisisana kuti zviri kuenda nekupi. Hapana vakambouya kwakazoiteverawo bamunini tikataura navo. Takawirira nazvo kuti panotorwa mutumbi waAllen tichibva nawo kumochari. Allen achambouya kupurazi kumba. Paachauya kupurazi kumba achagara na 30 minutes kana an hour chaiyo. Tobva tasumudzira kuuya kuno. Asi izvozvo zvakakondikana nezuro kuti tiuye pamwe chete nemwana wedu. Mwana wedu akasvika asina vana amai vanomuchema. Nokuda kwokuti takatadza kuwirana mota tanga tinayo yakatabva nayo kupurazi kuti tikunosvika nayo kupi kumba. Ivo vaizotsvagawo mota inobvawo kumba tichiuyawo kuno. Asi vakakundikanawo nazvo vakati rori iriko. Tikati kwamadii maisa rori fuel yachona rori yavo yatitakura pamwe chete taenda pamwe chete nemwana wedu. Asi zvakashaiwa basa takabvawo zvokuramwa pamapurisa ipapo tikati isusu taakuenda kana tisina mota inotitakura kana muine mota inotakura Allen chete. Zveshuwa ipapo takakwira mumota yekubasa yave iripo ndokubva tadzoka kumba. Tichisvika kumba vakatanga kutifonera vakati tiri kuuya nekumba naAllen. Mukaonawo Allen kwenguva diki tobva tadarikira kuenda kupi kumusha. Zveshuwa takati aiwa pakanaka ndourongwa hwatakatagara taita sei taronga. Hapana patakambira Allen kuti Allen haasi mwana womusha medu. Takagara pai tichimirira mota. Kwakadzamara kusvika kwasviba past 10, 11, 12 achinzi tiri kuuya dzama tikati imi isusu kutandiswa bhara rechikwesha kokurara ndokubva tarara. Isusu makuseni kuno kutobva tatomuka chitorongedza chiti takuita sei takudzoka mudzimba dzedu. Ndofunga kana vachivigawo vanovigawo zvadaro ndobva tazonzi vanzi vari kuita sei vari kuuya kuzotitora. Ndikadaiwa zvakanaka tiripo tuita sei tinoenda tina kuramba kunoviga mwana wedu. Zvadaro ndobva ndafonerwa anzi tazonopotera kumapurisa eGuruve. Ndafonerwa nemupurisa wekuGuruve zvikanzi murambire kuenda kunoviga mwana. Ndikati information iyo yamuri kunzoti aramba kunoviga mwana iri wrong information. Hatiraramba kunoviga mwana izvo asi mota yekuti titakure kana kuti vanhu vakaramba kuti tiende naAllen kwe1 hour kumba kwaaigara naamai vake kwaakarerwa 20 years arimo. Ndofunga akabva kuno kwaine 2 years 20 years dzaagara Allen achirerwa naamai vake. Ndozvataita kuti angoitawo 2 minutes mumba maamai vake Allen ozoya kuno kukupi kumusha. Asi zvose zvakaita sei zvakarambika zvikatadzika kudzamara isusu tikaenda tikadzamara tarara. Inini zvezvi tata kutofunga tese tata tofunga zvote sei tata totorerwa mota ari murodzi vachingoti vari kuuya kubva kuseni tiri kuuya tasangana nemota tofunga kuma 211 takutoti aiwa zvokuviga Allen iwo ngavavige zvavo. Isusu takuita sei isu takudzoka mudzimba dzedu nokuti takagarira Allen rufu rwaAllen kumba kwaamai vake Allen zvaramba takudzoka kupi kudzimba dzedu. Zveshuwa ndopatosanganawo nemota parodhi ndobva tatombomira ndobva vaburuka. Vamwe ndobva vatanga kunomhanya kuda kunokwira ndobva ndavaudza ndikati muri unokwira muri kuenda kupi pamusina kuzoti muri mota yazotora imini. Ndopa vazoburuka naaba munini vakati tayazotora imini kuti tiende kuita sei tiende kumba. Tikati aiwa isu hapana chakaipa. Tinotova neshungu dzokuti tonoona pari kuita sei pari kuradzikwa mwana wedu. Mwana haangamboradzikwa kuti anga asina vabereki vavainawo. Ndobva tikapindawo mota zveshuwa tikasvikawo pano patasvika kutosanganawo nehama neshamwari dzauya kuzotibatsira kuchemawo Allen. Ndo mafambiro akaita zvokutoti pamafoni vamwe vaitotaura hafu kuti Allen anouya ikoko sei kumusha kwake here. Asi mukazvitarisa ndikakutarisa ipapa ndikada kukubvunzai anoziva fesi yaAllen ipapa ndiani. Maita yekudongorera nhasi mukofini kuti mumuone kuti Allen uyo ndiye. Anditika manga musingamuzive for 2 years achichengetwa naamai vake afa. Hapana iendesa shuga hapana iendesa sipo kana pane aiendesa sipo ngadero kuti ndaiendesa sipo kana aiendesa shuga ngadero kuti aiendesa shuga. Ini ndine muzukuru wani ndava nesipo usiku musingaoni. Ora zveusiku izvo saka amai Allen airwadziwawo kuti izvezvi murume ainogara naamai Allen akafambira nyaya dzose kubva pakutanga anga asingarareba munini vavo kusvika nhasi vatotadza kuuya nokutoti isusu vanga kutoperekedzawo isusu ana mai Allen tatozotorerwa murodhi hatina kutorerwa pamba isu tatorerwa murodhi tatopfeka mabhegi tatori panzoko zvototi tichitongopedzawo kuvigawo Allen isu takutopindawo murodhi kuti asi kuenda tinenge tiri kuendawo futi kurufu kumwe sisi vangu vashaikirwawo natete hanzvadzi nemurume titori parwendo izvezvi yekuti toda sei toda kutoenda. Saka ndo mamiro azvakaitawo saka ndinoda kutenda imose makati Allen auye kuzochemerwa kunoko. Allen ndiye uyu atakuchema watakufutsira
asi izvi zvakadai izvi hazvidi kuwanzoitwa vanhu wirirana kana pane chimwe chinhu choda kuitika vanhu garai pasi muwirirana dai chakawirirana the first day rashaya areni vanhu vakauya panzvimbo paground ndofunga taitaura taionesana zvinoonesana asi inhau yemafoni mumwe nemumwe aitaura zvaakuda mumwe aitaura zvaakuda mashoko tichikandirana vachikandirana mashoko sevanhu vanga vasiri paground asi chinhu chisina kunaka kana chinhu chaitika chakafanana nechichi vanhu garai pasi dai vakauya kwakafira mwana areni ndofunga papasina zvese izvi zvokuti tozofonerwawo nemuputisa kuti taramba kuviga mwana ndatozoshamisika kuti iye amuudza kuti taramba kuyozoviga mwana ndiani ndaitomuda munhu iyeye kuti iwewe akakuudza kuti taramba kuyozoviga mwana ndiani asi usatadha kubaramba kuviga mwana saka ndinokutendai mose mauya kuzotibatsira kuchema mwana wangu areni ndiwo unovhiya kakuponda zorora murugari kana uchidzosera unodzosera wegani isu hatina simba maita basa yenyu chekutanga pachidziko chakadai so ichi kaichi zohawa kweta hawa kweta komana haurambidzirwe kunwa asi kana tiri pakudai apa kapa tiri kuchema nokuti kana muchimwa hwawa so munoita kunge muri kumafaro zvenyuso wawa hatidi kana tiri pachiitiko chakadai zohawa kweta Stress sabuku asekero wakapunziwa mukomana uyu akarwadza vanhu vakawanda kana patikazvinzwa kuno zvakatinetsa kwazvo kunzi ndo zvaitika uku kwakambonza nzi kuri kuuya zvigure zvakambonzi zviri kuya kuno asi zvigure izvo hazvina kudii hazvina kuuya vanhu vatodza kuenda kubasa nekuda kwekurwara neflu matiri vakagara pamba hati ndopakauya shamwari ichizotaura wapfuka buda tokumbira kuti gonongoitawo chinhu chimwe chete hanzi mushure menguva pfupa abuda ndopakauya munhu achitsanangura kuti mukomana ashayika dzisi dzenguva dzinedziso senguva ino ndakagara zvangu ndichidziya uchi zuva ende hana usitora sechi sedana ndakangoti ndizvochi ndezvekunyera andi pasina nguva tichibvunza foni yabva kutichi ikoko zvinzi aiwa shuwa pane munhu wajesu madasei ashayika chi ndakati ndisina chi mumwe mufana chi wangu ende make sure takambogara tichiona kuti tichimirira kuti tingaite sei tingawane kuenderei kuti tingawane transport yekuti tiende sei tiendese nekuti tasumuka namambo angu awo takaenda nokumbirawo transport watakakumbirawo kwatinoshandawo takapiwawo transport yakagona kutibatsira kuenda notarisa kwangu aita sei kwangwa zvaitikira kwapondwa chi munun'una wangu ende tichisvika shuwa munhu wani ndiwatakaona ari pamtsvinyi wacho anga aponda mumwe wacho akasungwa mufana wangu akararawo panga akararawo hanzi dzakaona paine munhu wani patikasvika panzvimbo wacho anga aita nhau idzo dzaanga aponda wacho akasungwa shuwa papa kana kuzoendera mberi handina ndangokwanisawo kumubvunzawo kuti chii chawaita apa chawagona kutonga wega mapurisa aripo hani ndakamubvunza kuti chii zvamaita kutonga megani paine mapurisa kuchataura ndanisa kusakwanisa zvangu akusisina kumwe kwanisakwanise kutaura shuwa aiwa inhau iyi hanzi nhau yakaitika panhau yechi yesadza hanzi nhau yakaitika inhau yesadza pane wacho mumwe wacho wokutiza wacho asina kubatwa pane akatiza asina kubatwa akakorwa
akararawo panga akararawo mufana wangu ndokumusvikawo atengawo plate yake yesadza kujera yekumadhaka tichimumutsa kuti chimuka uite sei udye sadza ndopa akatukwa nachi muchemberawo mufana wangu shuwa ndibva itawo chiki ndibva murowawo mambambi uyu ndibva rarawo apa uyu apa ndibva kwazouyawo uyu nyakubatiwa paakasvikawo yeuye zvikanzi right uyu nyakurowawo ndibva tanga kusubedza ndibva bvunziwa nembi yake chii zvikanzi ndarohwa nechi mufana wangu anga atokorwa kuti aratorarawo pasaidi vachitotata sei zvapera ndibva watanga kumurwisa vachirwisa kusvikira pamunhu pakudedzera kuti rume reason naye unondiurayirei undikwadzirei iwo vachiramba achiita sei vachiropedzisira munhu akusisa zvokurovesa zvacho ndingakwanisi kuzvitsanangura hani mazvinzwisisa makateerera inotenda hanzi ndopapero mashoko angu nekutsanangura kwandokwanisa kuita ndinoti mwana ndikauka kunostrong kure mwana wangu pondo wakaita mwana wangu akanirwadza izvo vakauya ndakaurairwa ndisingazoti mwana wangu achapondwa izvo mwana wangu apondwa kubva tete wangu ndavatumira shoko kuti mwana wangu aurayiwa tete hangauedzwa iroro satidheyo akazoya sande kuseni angosvika ungogara 2 minutes obva abuda zvikandinada kuenda kuguruve kunoudza vabereki ivo ndatsvaga mari yangu 10 dollars ndikati tete vaenda kunoudza vabereki kuti vauye tivirirana tiri pamwe chete tete vakasvika vakauya kuno kuguruve vakadzoka vakarara zvavakari kumba kwavo kana kuti vasvike kwandiri inini ndafirwa havana vakazouya mangwana zvakare totafona zvokuti tipopotedzana kuti tizive kuti zvakamira pari vakazoya tete vaya tete zvikanditovakomana zvandichasangana kuguruve mangwana tikati vadiwa vauya panzvimbo tawirirana kuti tizive kuti mwana wedu tofambisa sei mwana kuti apondwa sei mwana vanotosangana kuguruve mangwana inini ndokwanisa here kufamba kumvuro mangwana inini handikwanisa kufamba sembiyawo inini zvikundirwadza nokuti ndakachengeta mwana kubva mwana asiwa ne2 years svika mwari zvinosoo mwana wangu 22 years ndichichengeta ndiri 1 pasina anouya zomupa kana sipo kana shuga kana chii ndichichengeta mwana wangu ndiri 1 saka inini ndakaezvonezuro takumbira transport yaenda kumvuru kuti tinotora mwana takaenda kuseni mwana takapiwa bhodhi yedu bhodhi bva yaenda kuharare aidzoka kuharare bhodhi inobva yauya kauya bhodhi takawirirana natete naanabamini kuti akati mwana anosvikawo mumba mandikamukudzira kubva ane 2 years kusvika 22 years ari mumba mangu vakanzi ungutowiriranazo nedzuro takuti hande nemwana ndobva waramba bamini wangu andiprosper ndoakaramba zvikanzi handina mwana anoenda nerodi anoenda nomusango asingauye asingaende direct kumba handizivi kuti musango macho mamuri kupa ndaimuchengeta svika 22 years ndinaye musango vasingazomutora kuti asingazomuona handizivi kuti mamuri musango here kauti aigara munhu ndobva takakawadzana pamwana ndichiti tiwirirana nawo iye waitiza wainomira kusaidi tichiti tiwirirana nawo iye watiza uchinomira kusaidi tikakadzana pamwana zvikanzi wangu yangu bhodhi ndikutakura ndikuenda naye mangwana kuseni mangwana kana kuti manheru kuchauya transport yekuti ezotakura vanhu vari kumba kwenyu vaizochema bhodhi kumusha takatarisa transport kubva kuma8 patakabva mvura svika kunze kwaedza kana kuti tikaona hapana svika kuseni ndobva azotifona kuti mota ikuuya zotakura vanhu vauya zochema bhodhi ndobva tazvishingisa kubva kuseni kana angauye svika 11 ngoko takutopinda munoti tiende kwafoa natete wangu washaya ndopazosvika mota tichisangana pakati pakati peroti ndobva ndasvika kuti ndiuye kunozochema mwana wangu handingaramba uchema mwana wandikachengeta 22 years nditinotega ndikuzaramba uchema mwana nhasi bamini wangu ndivaendisha kuti vaitonditukana pafoni inini ndavachengeta mwana uramba achinditukana pafoni saka zvinoita here kuti ndirambe nditukaniwa inini ndeshungurudziwa inini mwana ndini ndachengeta ndavachengetera mwana nditi vaitozonditenda zvakanaka makaita basa maiguru matichengeta mwana wedu saka iye wandituka pafoni mushure mokuti ndikuchema wandituka pafoni ndezvadzwa kangani baba vemushakabvu varipi baba mushakabvu wakashaya kare mwana ane 2 years aiwa tinotenda muzukuru ndiwe naye ndini titsanangurire zvakamira sei inyaya iripo ndichinzwa nyaya yasekuru awa inyaya yakatibata taita 1 week tichifambira kuti tibatsire tionondana sekuru tinejegana sei ninyaya yasekuru
tisingazive kuti gogo vatori kukakadzana nechi varume vavo, asi nhasi uno tiri kutarisa takanzoti port mosem postmortem yacho yanzi Friday postmortem. Tibva tangosumukawo tatisikuya, tibva tafonera atete vava, ndiyo vangu vari pano, ndo baba vakabereka muripi iyi. Inini ndinenzi Isaac Makore, mwana akaberekwa mamhofu. Vana vava mukadzi ndiwo amai vangu, murume ndiwo sakoko ndesadzunda womusha vatinotarisirawo kuti vamwe vakuru vakapera naoninginawo vanoita sei vanopanana mashoko. Saka takagara pano muona takuta apa ndakabata mukadzi ipapo ndotanga kutaura kuti pakaita gakava ndotadza kuwirirana kwakaita munin'ina wangu namainini. Saka zvadaro tikati zviri kufamba sei, ngatiteti yananisani kana dziri nyaya dzokuti inyaya mhosva tagara takaipara kare. Hosi toziva kuti tagara tine mhosva, hatina kana hwano wedu akagona kuteerawo mudzimai wedu nemwana. Mhosva yagara inga itoripo ipo. Saka isusu taifanira kunge tichitogara pasi navo tichinzwanana tichitokumbira regero. Namanje ndotokumbira regero pakaita kakusazwanana. Saka mai omunhu vanenge vaine hasha zvoshuwa. Isusu titori nedambudziko rekuti titori nemhosva, totokumbira regero kumudzimai wedu. Ko pakauya mutumbi makuhwa anoti pane zvanga zvichiitika zvisina kuti twasa kumufi, chii changa chinetsa? Izvo hatazotadzawo kuzviziva, tambobvunzana kuti zvii zvakatora nzvimbo tatadzawo kuzvinzwisisa ipapo. Chii chakanyasoitika chacho matadza kunzwisisa? Tatozonzwa zvisinzi mubox, pakavhurwa box nezuva. chini Pakawanikwa mune mutsvairo here yanga yakasungwa netimachira twaturimo. zvino wacho muzukuru ndakavhura sepo. Saka isusu hatina kuzvinzwisisa nokuti kusvaura sei mbonyara isusu patakanopiwa bhoti patanda mumvurwa bhokisi rakauya mudzimai wedu nanatsano vakanga buda vaenda. Saka bhokisi rauya takatobatira nemapurisa aipamvurwa nevamwe vanin'ina vangu, takasunudza negumbezi nejira takaisa mubhokisi ranga rauya tichibvisa mubhokisi remapurisa. Tatozoshamisikawo nhasi zvakunzi pawanikwa pane tsarara dzemutsvairo dzimwe dzakasungwa neshinda yeblack. Tikati tatadza kupanisisa kuti zvizvi. saka akambobata bhokisi iri kunze kwenye imimi varidzi vemunhu ndiani? Isusu tisu takabata, ava vanga vasisipo ana amai omunhu, but panyaya idzozi kuti tingati usiku here takatadza kuona, but hakuna munhu akambozviongorora kuti mune mutsvairo nekutakasungwa. Nekuti manzwiro atiri kuita ndeyekuti amai vanga vachiti imi muda kuenda nemwana wangu ndisiko, ndezvipi zvamuda kunoita nemwana uyu? Madii taenda tese ndichichengetedzawo mwana wangu. Naizvozvo amai havana kuwanika, havana kuuya. Mubhokisi maakuonekwa muine mutsvairo. Saka tingarambe renhau yehuroyi pakati apa, uye zvokuti rufu runogona kunge rwakakonzerwa nemhepo dzakasumudzwa nevapenyu. Izvozvo tingagona kungozvitaura zvedu nokuti hapana akanyatsozviona kuti mutsvairo wabva nekupi. Tatadzawo kunzwisisa ipapo. Saka ivo vanogona kufungirawo kuti isusu tisi taita huroyi mubhokisi remwana, but isu tantiri kuti tisumudza munhu mubhokisi remapurisa tichiisa mubhokisi redu. Hatina kuzviona izvozvo, tatokahadzikaonazvo tichiudzwa. Chii chamakaona sawira? Inini mukomana achitanga kuvhura bhokisi nemunyina wangu wakaona tsarara, handaziva kuti mutsvairo, zvamaona apa zviri mukati nokutaura ndakaita vakomana vakura. Ndizvo zvamakaona here muzukuru? inini ndakatovhunduka nenyaya yekuti asekuru vangu vapunda iyo bhokisi riri nyowani
Ko rakazowanika sei tsarara asi kwari kutengesa mabhokisi kune tsarara here dzemutsvairo yemumba yakashanda. Chimwe zvechii kunze kwetsarara dzamakaona? Hakuna. Asi tadzibvisa ndatundira maoko angu wet ndakati nini zvasekuru vangu kana manga makazvironga izvozvo zvamakaronga izvozvo zvadhakwa inini ndibva ndatundira maoko angu ndibva ndazvibvisa ndibva ndinepisa. Ndakanganwa kubvunza baba varipo, ndandichida kunzwa kuti chiitiko chakaitika saichocho hameno semuzukuru unogona kudaira here chekufa nekupondwa. Pamumhuri menyu munomboitika here ndufu dzerudzi irworwo kana ndoke kutanga? Inini ndichikura, inini ndine 43 years, ndokutanga kunzwa kuti kwamhofu kwapondwa munhu. Asekuru vangu vakandibereka ino. Manzwa zvataurwa nevakasiyana siyana, ndiyo nhau yatanga tafambira munzvimbo inoka yeGuruve. Kuna Allen toti aiwa kazorora murugare, ndiyo nzira yedu chete tese. Inguva chete inenge yakwana, dzedu nguva dzichakwana, zvichaitika mukufa zvakasiyana siyana. Zorora murugare mwanakomana. Andrew Neshamba ndozita rangu, ngasanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.